Vakomana varakashi vari kuonawo kuti aiwa panguva inoi vari kuuya vachifaya maloyalist aiwa agenerary vachiuya vachiita marestructuring vauya vakaudzwa isend message yekunzi time is up. Saka napinda mashoko ataona kuti panguva inoi aiwa vanhu vakajamuka and vanhu vakunyatsokuona kuti panapa chokwadi chazonyatsobuda pachena kuti vakomana ava vachadikanwa nevanhu. Don't subscribe or like on the bell. Kuti pina BBC vakuona mudanyira chiti time up. Varakashi for ED trying hard to market ED. The game is over. 2025, you are calling in achievement to teach people to dig holes. Vhundutsa is not modern farming. We can wake up Mbuyanianda and Muzilikazi today, and they cannot be taught how to farm. Other countries are moving with real technology. ED is taking us back and call that achievement. Companies are closing because we don't have currency. Is that what you call achievement? Kicking of a dying horse. Tomasukana muda hitoko pana pana vakomana aiwa vachiti aiwa iyi yanguva a kicking of a dying horse, kuti vakomana pana vavakuraradza zvavo vari kuuya vachitaura maachievements avakaita kubva vachipinda mupower, but panguva inoi zviri kuitika paground people they are now seeing kuti aiwa apa vanhu vakungoya zvavo vachingotaura maachievements avakaita zvakaita sana Pfumbudza and the likes, but zviri kuitika paground zviri kutaura otherwise. Companies they are closing and now people they are saying it is time up. It is now their time to pick their bags and go. Mashoko anomuda hitogwa panapa vakomana veBBC vanoendera mberi zvekare vachiposta this picture ramuri kuona vachiti aiwa auxiliary pockets 60 million US just going around the country doing this, and also ED spending 45 million just to renovate a wall at the State House. Mashoko anomuda hitogwa panapa vakomana naBlessed Gaze again vachiva vachiti aiwa vakomana ava ngatichivapai zvavo nguva vachirova pasi. Ingotidza mafungiro enyu mutikudipa pamusoro pechitiko ichi pinda comment section medu mudze mafungiro enyu, so subscribe or like and turn on the bell icon.